Mubiki wepaboarding school osungwa mushure mekurova mwana wechikoro kusvika atyoka ruoko pane imwe boarding school kuMount Darwin. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, nyaya yandadzoka nayo pano inyaya yakaitika iyo pachikoro chinonzi Royal Adventist High School chiri kuMount Darwin, apo head chef kana kuti mubiki mukuru wepachikoro ichi akarova mwana wechikoro kusvika atyoka ruoko. Leslie Biswell anova iye mubiki paRoyal Adventist High School akarova iye Meloshenzi Kashingaidze achimupomera mhosva yekutenderedza makuhwa pachikoro. Meloshenzi achitsanangura anoti mubiki Biswell akamushevedza ndokumuti apinde mutoilet umo akamurovera. Meloshenzi achitaura anoti kushevedzwa kwandakaitwa ndaifunga kuti zvimwe ndinoda kunzi ndigeze toilet kusaziva kuti ndaida kurohwa. Akaenderera mberi akati kurohwa kwandaiitwa uku ndairohwa nestiki yebroom, zvibhakera nemambama, uye mukurohwa umu ndipo paanoti akatsvedza ndokudonha, apo akazotyoka ruoko. Asi mubiki Biswell uyu haana kumira kumurova kana kunzwa tsitsi. Meloshenzi akazoenda kunoripota nyaya yake kuadmin, asi hapana zvakafamba. Vamwe vana vechikoro ndivo vakazopa threat kuadmin vachiti Meloshenzi akasanorapiswa vanoprotesta against Biswell Act. Izvi zvakabatsira kuti Meloshenzi aendeswe kuchipatara cheMount Darwin after 3 days atyoka ruoko pamwe chete nekuita mamwe mavanga. Kuenda kwakaita Meloshenzi kuchipatara mushure mekunge aendeswa naheadmaster wake akanorambirwa kurapwa nemanesi achiti anoda tsamba yemapurisa. Zvose izvi zvakazoita kuti Biswell ange achizosungwa achiswa muchitokisi. Mamwe mashoko anoti mubiki Biswell uyu atori munhu anozivikanwa neviolence nekuti atori nenyaya yekurova mastudents yaakadzingirwa kune chimwe chikoro. Ladies and gentlemen, I want you to come through in the comment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, nyaya yevana vanorohwa kuzvikoro vachisvika pakukuvara. Mune imwe nyaya yatinayo inyaya yaComrade Traore vari kuchema-chema nenyaya yaMinista Tatenda Mavetera and kuda kwashe Tagwirei. Comrade Traore vari kuti ivo Minister Mavetera vari kubhadhara vanhu ma10 years kusvotesa General Chiwenga, uye kuda Tagwirei akurumidza kuda kuzviendesa pamusoro. Ladies and gentlemen, toda kuplayira video raComrade Traore vachicomplaina about Tatenda Mavetera and kuda kwashe Tagwirei. Then mapedza kuona this video ndinokumbira kuti tisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Comrades and friends, how are you? This is Traore here. I just hope this message finds you well. Now, this message is addressed to two people. The first one, Tatenda Mavetera. Tatenda Mavetera, this serves as a warning. Siyana nezvauri kuita zvekushandisa affiliate yeYoung Women for ED kuishandisa kusororedza Vice President Chiwenga. Zvamakaita nezuro kuHeroes Acre uko. We are watching you closely. What you are doing, stop it. Vice President Chiwenga haunombowanzwa vachitaura newe kana vachimbotukana newe or anything. Zvauri kuita izvi zvekurwisa munhu asina basa newe, asina kundobvira futi akanetsana newe. Vakomana, regerai vakomana. Tati regerai vakomana. Muchipa vanhu ma$10 kuti mukaona Vice President wakupinda ibvai mavasvotesa moita buheti. Shamwari. Zvasiyana nemadhirama amaacta ana Basirio. And secondly, Zimbabweans will never warm up to the leadership of munhu anenge kuda kwashe Tagwirei. We just don't like him because he's got no respect. Haungoti waumana kupinda muchinhu ipapo wakuda kutomhanya unogara kunhu kwakakwirira. While it's people like Vice President Chiwenga who have served the party for I don't know how many years, with the role he played pa 2017, then wongouya wongonyuka sehowa uchiti unodaita president. One, we don't like people who are power hungry. We don't like people who are cunning. People who do not have respect. That is why tisingakudi kuda Tagwirei. List rese riri kubuda recorruption. Zita rako ruramba richibuda. You are getting rich at the expense of the masses, while the masses are languishing in abject poverty. We say no to the candidature of kuda kwashe Tagwirei as the president of this country. Atisi kuda hedu. Tora izvigaro ku7th day moita mahedheodha nezvimwe hatina kana problem nazvo. But panoti Zimbabwe apa,
hands of Zimbabwe. It's not a private property and hatisi kuda hedu.